Ndepi? Ndepi zvamira sei? Abo, munoitwani kwenyu? Ndinoitwa Fungai Godfrey Muteta. Right. Munogara? 12:30. Right. Saka pane nyaya dziri kunetsa, pane vapfana vanotaura kwavasina kuswera. Pane nyaya dzakamboitika dzekuti vanzi inini ndakauraya. Kutaurisai. Asi wakauraya munhu here? Wakutya kutaura futi? Ayo. Handisi kutya kutaura. Kutaura kuti ndinokuuraya munhu. Oh. But I used to rob cars. I was a carjacker. Yeah. Basa rangu ndaiba mota. Okay. Ndona ngati basa rangu ndaiba mota. Saka pane zvakamboitika ku 19 it was 1989-90. Kuna second ndobva hanzi ndauraya munhu asi ndandakuraya munhu. Boss pakawanikwa taxi kaina taxi driver akafa mumotokari munhu. Right. I was not the victim. Handisini ndakauraya munhu. Handakumuuraya munhu. But wakabva wasungwa ka time yacho wakabva wasungwa ipapo same time. Ndasungwa ipapo ini ndandine 34 counts dzanga ndinadzo dzema-carjacking. Ma-carjacking, yes. Carjacking zvinoreva chii izvozvo? Kuroba motikari, ndairoba motikari kuma-avenues. Saka kutopindira munhu wemotikari womubudisa? Ndaitobakatira ndobudisa munhu nefuti. Saka wanga ndi 34 counts? Ndande 34 counts. Saka ndo dzakakuendesa kujeri idzodzo? Ndo dzakandiendesa. Ndakapinda mukoti 19 kwa Jacqueline Pratt. Ndiye aitonga mhosva dzangu. Ani? Jacqueline Pratt. All right. Ndandaconvictwa ne2 counts. Ndandapewa 14 years. Wapiwa 14 years? Yes. Wakapikirawo? Maximum. Chikurupe maximum prison. 14 years? Wakapika how many years pa 14? Pa 14 years ndabiswa 4 years. Ndane 10 years. Oh. Yes. Saka utori mbanditi ke? No. Handisi ndakazoreform. Because pa 10 years idzodzo ndiri mukati meusungwa. Ndakatsaenda kuMutare prison. Ndiri mastermind we-escape yechikurupe maximum prison. Nana Chituma. Iwewe manje? Yes. Chitume naMasendeke? Chituma, Masendeke, Chauke na oyo Mpana Elias. Oh. Kwakizwa unganzi person rofu. Saka ndimi makabuda imo makatiza here? Isusu zvatakaita ndezvekuti Maxoblades paakapinda mukati maximum prison. Yeah. Maximum prison, Maxoblades akapinda ari mukati mefodya. All right. Auya nehanzvadzi yangu. Okay. Ndobva ndatorwa nemagati jeri. Ndatorwa nemagati jeri. Pane munhu angaita chespy. Ndobva vada kutarisa kuti mufodya mune chii, but havana kuzviona. And vasina kuzviona kuti inini ndobva ndazoenda naElizwi Matiki naAngelo Davids kuMutare prison. Ndaenda kuMutare prison. Vanhu vabva tisara vachicheka jeri mbichana first escape yakatanga kuitika. kuMutare prison? No. Maximum. Maximum chikurupe chekuno? Yes, chikurupe maximum prison. Gore ripi? 1999. 1999. Saka ikoko wangaona nani? Ndandina Angelo Davids, Elizwi Matiki, Sipambaniso Dube. Okay. Saka takazotiza paMutare prison court. Kuseri kweNingirinzi. Kwangori kuseri kweNingirinzi. Kuseri
inonzi signals famba neinonzi signals yemasoja inge iripo inge iri paseri ipapo ndopatakatiza nomukoti but takatsobatirwa paForbes border post. Forbes border post. Ndopatakabatira. Nekupi kwaMutare. KwaMutare. But it was the second escape. Wakwenda ku second escape usati wapedza first escape. First escape yana Chidhumu. Sorry mukoma ngureke. I dream out inodiwa. First escape. Right. Mategera maseusi mategera. Mamune masezo kuti simbi. Tsanza kada. Magati aiuya every day. Vachudo varona. Saka taicheka mbichana simbi dzodzo. But taizoisa Colgate kuti vasaona kuti vakachekwa. All right. Tegera number 6 down. 6 down. 6 down. 6 down. 6 kudzika pasi. 6 down. Right. Number 6 down. Right. So simbi dzaigara chirohwa nemagadhi. Vachicheka. Nguluve Chidhumu wanga rupina block na Chauke wanga rupina block na Basin block wanga rupina block. Ini ndandiri kuchi iwo. Saka mese apa maitongero ana Chidhumu wanga ane nyaya yako. Ana Chidhumu nyaya dzawo dzanzinze mamudhorobhani. Saka hazvina kufanana here amudhorobhani nekajeking. Handisi zvakada ngofanana. It's almost the same. It's almost the same. But yo nguva idzodzo pawaita izvo zvongoni simba rekuti kana kuuraya munhu aikwanisa. But zvakaita ana Chidhumu aiuraya. But inini hangu I never shed blood. Ndiri munhu wekuti ndaisenzesa orders ekuti kana ndatoburitsa kuti ndaisenzesa makaro pistol 38 special kana ndatoti get out. Waisenza nani mazuva ayo? Pacing Rover. Mupenyu? Mupenyu ari kugara kumarimba. Okay, haachaita izvozvo futi kana kuti achiri mugemu. Singazive mazuva ano. All right. Ndisikazivi kuti ari kuita izvozvo here mazuva ano. But ndio munhu wandaishanda naye ndanga ari kuwakidzwa ngu pandakatengwa jairive. Iye akazotengwa 19 years ndikatongwa 14 years. But ipapa makaescape iwe wakaescapewo futi here? Yes, I was. Ndakatoescape but ndakabatirwa paForbes border post. Kwana Chidhumu akabatirwa? Chidhumu akaenda. Akabatirwa Mozambique. Saka wanga uri slow kandi zvatingangotaura? I was not slow but kungoti Chidhumu first escape yake yakaita kumasvingo naChauke vakatobuda it was on a Sunday pavakabuda vakatochitidzira magadhi nefoshoro vabva vabuda pajeri vaenda vatiza musikana akatiitisa kuti isusu tizoita kuti tize pamaximum prison. She was a Portuguese. Okay. Anonzi Ana. Ndoko akazobata Chidhumu. Akabatwa namai anonzi Mai Majachani, CID homicide. Ndio akazonomubata wemuita follow up. After the escape akafamba from Chikurupu maximum prison Chauke akazvitenderedza because Chauke was an ex soldier. Chauke anga ari musoja? Instructor. Akazoputiridza dzine marasha. Akazoputiridza nemarasha pai helicopter paikazouya mupana uyu wokuzopfurwa nekeka uyu anonzi mupana uyu kana
forgetting his name. Pana akazopfuura nekeke apo. Maite ngibasa akazopfuura nekeke adumbu rese rikabharuka. Pakazouya baba Mnangagwa vachisvika chiti interview ndopakazotaura kuti handichada any casualties, handichada kuti paurayiwe munhu panapa kana kuita sei, pambatofa iye nguruve neiye mupana uyu kangana zita rake mupana ex-support unit, angati support unit. Mupana uyu mhosva yake angane mhosva angatumwa 19 years, atumwa 19 years mupana angane 6 years namukati meusungu ndandiseusafu kudaro ndakupa pekurara pamazoya ndandine muningi wavice president Musiki ndiwanegara naye anzani Musipa Joseph ndiwanegara naye imo musere munhu museusiza. Saka you a bandit. Yes, even the officer in charge Mr. Kadembo bandiziya kuti fungamutenda I was very ndaitozikanwa kuti chero pandakabuda ndakatoita pati ndikatohosta ndichitobuda zvakaita maximum prison yangofanana negirinzi inonzi chiground redu sports stadium handiti hexagon handitika ndichibuda ndakatakura magumbezi angu, vanhu vese vakatomira pamahwindo vachitondingirinza vachikubhabhaisa vachindibhabhaisa semunhu ndandagarisa mukati meusungwa plus ndaizikanwa nenyaya yekurowa chingochani vanaita chingochani ndairowa ndiri mupfana ndakatanga kurowa wanengochani ainzi hard life yanga akatongwa life in prison. Andinyorera katishwa chifungidziro kuti ndinzi ndikamurowa chitora tea ndikamurowa akabva kune magetiro anzi nandizivi kuti ndangodona apa ndikati ndatomurowa munhu angandiyambira angandiyambira kuti ndidakuanzi mwana kumwe uchafunza kuti chi maizive. Saka iwe wanga une makore mangani pawakatongwa? I was 22. 22? Yes. Wapedza form 4 here? Yes, I went to Morgan High School. Iwewe manje? Ndakapedza form 4 yangu. Morgan High School? Yes. Iwewe manje? Yes. Ko primary? Pachirodzo. Pana Mr. Filason. Okay. Ndakariyesi Filason. Ndandaenda kuMorgan High School, ndikapedza form 4, ndikanyora O-level yangu, maresults angu ndakatozoatora ndakusenza paTEDCO Management Services. Anga usikabire mabhasikoro here apana kuMorgan High School? Ndasikabire mabhasikoro, ndaitonetsana naenzana Patrick Monkey nenyaya yekunzi hanzi protection fee uchipinda pagedhi because taikwira ngirinzi HUOC 7 cents kuenda kuchikoro. 7 cents? Yes, 7 cents. Uchisvika pachikoro obvunza hanzi protection fee tipe 10 cents because mazoea kwanga usikadiwe maboy. Saka drese ndaisenzesa yenge anti wangu vikuwaketi. Alright. Ana Black Jesus? Exactly. Saka takazoti let's meet yetirowane tikatanoruwana panenzi pamula dam. Kumula yedokuziya ukwakwisi. Pamukwisi pamula dam ipapo tikanoruwana nawo makaradi ipapo pana enzi Charles Naidu ndakatsomuruwa nechidhina. Charles Naidu wada undikurira because he was a tall guy. Ndamuruwa nechidhina akabva afenda akachema neshona akati my way. He was a colored guy.
That was before I started stealing cars. In Pandakatanga Uba Motor, the first car I stole. It was at the national.